Stallion. Bro. Hawa nditende zvangu maita basa samanyanga. Boss Tito muripo here? Ndazokwanisa I think ndazogadzirisa Wazoverify masini. Saka shumba yangu iri Tony. Ndogara kugoromonzi ka. Ukuside uku kune game park. Pamaron anoda kunzi Bushman Rocks. bari goro ndokuzi. Vane zvese, vane madhadha futi. Iwe mufesi uya nemhanzi wamwana kupi? Anogara achindisaiza mfesi yeye. Anofarira Zuda kungogerwa here kana kuti ndi Chief Ben. Namukomanya. Ukuthi chine nezuda ra Chief Ben yo. Alright, Zuda ra Chief Ben. Chief Ben afarire Zuda. Saka chino. Saka sai aiwa itori nyaya kutomanikidzirwa iyi. Nani? Munhu achadikwanisa kumutaura ana Instagram account but taura enza. Saka handida kutaura ndanga ndikudhisa ka. Hazviti kuti titaure munhu wacho because haaite zvesocial media munhu wacho. Haite social media? Munhu akaita kuti agirwe Zuda. Munhu ara Chief Ben agirwe Zuda? Alright, zvakafanana newe iwewe. Mukawa nemhanza inotangira pamberi apa kusvika kugotsuko. Unoita live here. Akwete kuti live. Unoramba une malogs here kana kuti unogerwa Zuda. Musoro wese kuti zvifanane nemhanza here. Obviously ndozvinotoitika ndotokwemba kuti mumbogerwa Zuda kwenguva iyo tomira tiri kure. Iye anenge akupa mhanza iyoyo ndiwo atikutaura nezvake. Saka kuti ubva zvakagerwa Chief Ben vhudzi ari kakure. Mwari vakaramba kuti Chief Ben amire mhanza pakati kusvika kugotsi. Saka achatomere vhudzi Chief Ben. Apa pakati apa. Chief Ben mandikudzi Chief Ben na Pop 10 ne upcoming wemhanza. Ne upcoming wemhanza anonzi Rodney Beats anoproducera Japreza. Apakati apa hapana bvudzi apa. Saka vanenge vasisina choice kungogerwa waro wachi Zuda. Saka ndikutaura nezvemukuru ari kumusoro uko ndiye anoita madecisions iwayo. Saka ndandichikubvunza kuti uyu ane Zuda wamwana kupi ko? Exo. Unomboza manza isekwe here? Manza isekwe? Manza isekwe haitombonyeyo ukanyanya manza hazvipere musha. Aiwa mandikudzi manza aitwa sei? Gudo. Munhu ane mhanza haafaniri kuti akarara ka. Kamwana kake kana kamuzukuru kake kosvika kachiti pamhanza. Gudo. Isirious. Unenge wakomita medha. Munhu anofira kuhope. Munhu ane mhanza kana uchifunga bvunza mafans ako mucomment section. Munhu ane mhanza haufaniri kumunanzva mhanza kana kumukisa mhanza. Anofa ipapo. Kana akarara anofira kuhope. Vasikana vane mablesa ane mhanza vaya kana muchida kusiyirwa pfuma kungoti uri pakati pekuti choda zidharara robva wariti mhanza warikisa mhanza ronga ritasa. Ladies and gentlemen, Enzo Aisha upper level 17. Manje unenge wakutoflya. Adapinde pa level 18. Level 18 unoipinda nhasi here stadia? Inopindwa nemangani ko? Handisandaziya manje kuti inopindwa nemangani but nezongana yangochinja ipapo. Zvichina nekuti ukanda kakawanda sei. Team rangu welcome to the Homo Celeb. Stallion, no kubvunza. Enzo apinda level 17 in 2 days.
Ndoda kubvunza kuti pamasongs ako ese yaunonyinakira nekuperforma ndei? Kuperforma Mm. hapana na one inonakidza. Asali hatisodaro. Kana one unonyatsoti song iyi kana yatanga kurira unonyatsoti aya ndauda kumbonyatsoita zvidavado zvangu. Alright. Mamwe masong handichatomaziva mavhesi acho. Enzo kutanga rini? Pastage vanhu vanoimba ndozonzwi ndo vandaziva kuti alright. Isong iyi ina nditeerere zvemasong zvezvo. unotomboita here kukanganwa mavhesi here? Yokanganwa song? Ndotomakanganwa handiteerere bullshit. Yauri buchi ndeviyomvesa Zvimasong zvangu zvezvo. Freds abafonerwa. Freds dzoka panapa ndambobvunza nyaya yemhanza. Undudzo zvaunoziva pamusoro pemhanza. Imi munomateerera? Ina ndipezezvazviti. Aiwa handiteerere nonsense. Unotisaiza mbezi uzevanza notisaiza vanhu ndiweyo. Ndoteerera country music. Ndiana unofarira country music. Favorite art ndoteerera country music. Favorite artist wangu anonzi Celine Dion. Celine Dion aimba R&B. Yes. Anoimba R&B. Aimba R&B. Celine Dion ndiyo kuimba New Day. Let the rain come down and wash away my tears. Yes, chinotomziya wena. Ndoteerera zvazvinoita manje ka inini ndakakurira kuBlessed Ed ka ndoteerera country music. Ndoteerera country music. Wakakura kumakarati ugara zviya. Ndoteerera country music handiteerere zvana Enzo teerere nonsense. Enzo ukaramba uchiti nonsense ka ndaona tanetsana ende chanetsana zveshuwa. Iwe trust me hakuna munhu anoteerera zvezvi kunze kwako Rwanda. Kana pana anoteerera Enzo Miraone guys, munhu senganyore zita resong yaEnzo yanofarira. Munhu senganyore favorite song yake by Enzo Aisha. Tingonyora zita resong. Ndoteerera futi naRihanna. Matsimba, Magate, Mama, Tiza, zviri nani ufe, chiita kwacho. Urikuona zvekuda comment section. Nguva inongondirwadza nguva yekunyarara ndichiziva chokwa. Chokwadi ndechekuti wangu zvimasong izvi ndezvekupenga. Enzo kutoti disrespect guys. Hamusi kuzoona. Ndofila kuti mananga matete ayo song yemuZimbabwe song of the year inonzi mananga matete yakarekodwa nefoni. hapana macredits aproducer ipapo wangu song yakarekodwa vanhu ari muri yeSaurum munhu akaisa ari parekodi pafoni pavoice note reWhatsApp. uri pamureva vasira Hasi wakamureva ndiwe kuchitungwiza. Ndaimba nhasi pane show kwanga ndaenda kushow yekuHighfields kwangu akazara kwakaputika vanhu vachinakirwa. Ndazovaimbira kuti mananga matete ndodya maruva. vanhu vakafara. Ndazoona mamwe mamadha dzimwe boys mamuri mufiyo kavanda yange itange show mahara. Pane chembere 2 imwe yange yakaisa chembere pamufudzi so matungo amaoko. Harawa mananga matete gogo andipulisa song. Big up Black Sheep. Black Sheep asiya money gun for Enzo Aisha. Ya Black Sheep okonsa kokuya pani ngiri papano kana uchida vananosaputa mukomana mukamuregerera anotorongedza panapa. Enzo rega kudaro. Hazi vachembere ngakasachembere pamufudzi itambi
Ichamba mananga matete. Mananga matete is song of the year. But you don't put the Enzo. Song of the year, imananga matete kanti wanyara weru. Iwe. Munakaimba song yekuti weru ka. Ndaisayiziva because inanda phone. Yeah? Inanda phone. Saka ndakazonzwa pa next door ka. Panga pane party. Ndakaenda kupati koko vakandisira raisi isha vakazondisira one piece pati yainakidza vanhu vachinakirwa ka song yekuti mananga matete ka yekuti weru ndasingaiziva ndakatanga kuizira ipapo iyo song inonakidza yeye wangu yekuti weru wanyanya but akazokundwa akarohwa nemfeso mananga matete because mananga matete yairohwa live ngoma ichirohwa baba pakaita ungasunga kuti zviri nani ndiende kure kunogara kure nehama ndoka ungasunga yandiziye uiziye kakapenga hanonye kuti akasike kutambisa ningirikini mulundu kwachete hanzi weru ndiye last year saka this year mananga matete inofana kupiwa nama award inofana kupiwa kusajare kuti munongorekodza song yenyu pachenyu henyu sorry zvenyu sorry zvenyu njani Enzo sorry zvenyu chibodipoka 1 ningirikini favorite song yako yanofarira yaSilent Kid hakuna song yaSilent Kid ndofarira kupfuura ndindakaloka mastreets muGarrison ndiri kupisa kupfuura hondo yepaLebanon Mikairi aka marathon ngoma riri muropa mubonzo skeleton ridza ngoma kunge mighty hanzi haungamboronga clash yaEndi Muridzo naCaputon zvikaitika Pentagon inodonha anoswera achikorwa pamicrophone sando idzo kuna Flavor naEthaton Gary B pamwe chete na Abisha Too Bad wangu ozati ndakaudza mufeso wangu ndakaudza mufeso wangu anogadzira musoro anonzi Dreadlock Masters ndakamuudza nezvemufeso wekumusha kwedu anonzi Wijiri anoridza ngoma panhamo ka macelebrity ekumusha waziva macelebrity ekumusha anohaiwa panhamo akatanga kundipikisa hakuna munhu anohaiwa panhamo ndakati iwe wangu panofiwa kana panonzi Nyaradzo kana GT kana kurova guva ka magito kana kumamisha ka kune vanhu vanohaiwa kunzi ngavauye nengoma vaita se vamborova vanotopiwa mari yavo chichivoya nengoma dzavo chichi ndakamudza nenyaya yaWijiri aiti kana akurova ngoma ka airova ngoma zvekuti machembere mambuya aitamba zvekuti tuvasikana amatuke twaenda pasaidhi pakutanga kurwa GT masho akandipikisa ndakamutaurira hanzi unonyepa ndakamudza kuti Wijiri anga ne maoko kuti aiti akatanga kurova ngoma akatanga kumbombera maoko aitanga kuridza mapuranga maoko ake aitanga kuridza munhu andanga kuridza mapuranga maoko so Enzo akabona vanosangana nokudada kuti Wijiri bona vakonzi Wijiri ana Wijiri vari poirapa but pamurewa panorwa ngoma zvapo Enzo unazogara pamurewa panorwa ngoma but pamabvuko apa pana anonzi Chidhoma mwana iye akabata ngoma zvinodhakwa but kumusha kwedu kune mafana kainzi pane fana aimborwa ngoma inzi Tsikidi so mfana Tsikidi anga airwa ngoma but Tsikidi anga neproblem yekuti chembere dzakafirwa nevarume chembere dzedzi ndo aizomuka makuseni achibva ikoko aitswa nyedzo iwe mfana yega aizomuka makuseni achi iyo pane vainzi ambuya Shailinga mfana yanga asingazivi kuti Shailinga abva auya kuholiday ka abva asingachipinda mapinduro emazuva ese abva pinda magumbezi pasaidi nagogo Enzo
Iwe Shailina achinoripota nyaya yake ka ambuya yake achiti handisiri ndega avo vepamusoro apa vanonzi arume avo vanotoitawo izvozvo. Uye gudo vanhu vakaranzi ndinonyepa ana Amana. mirani kandi manigani wani ndiri munhu wechokwadi. Miraona Aba muri kundokana mamanigani na Enzo boys. Big up Baba J, makapenga Baba J. Stallion Enzo. hanza uzi DJ Ola here ndakada kwa DJ Ola ndomurova interview Unomugarisa dari. Ola ndomubvunza kuti Ola iwe Ola takanzwa kuti palive vanhu vanozorekoda Aiwa. Tawa. mirani mbokurova interview Okay. gudo Alright. nambokurova live wakaenda kuamerica rini? America kekutanga ndakauya last year muna November ndobva ndazodzoka muna June muna vazodzokera nawa ndazodzokera. saka chii chiri kuitika kuamerica? uri kunangidzwa here kufara here? America inakidze mna. America inakidze vachose. Haisi nyika inonakidza. Ndakauya kuamerica nyama yavo kana iri chicken kana beef zvinongotesta zvakafanana. Zvese zvakangofanana. Ende chimwe chinhu ndechoti maAmericans haatogone kubika. Alright. Saka iwewe gudo uri kuti ndakangonzwa mafanza achanzi gudo matama apera. Kasa hauchakwanisa pamwe maybe wakadzingwa kuno kuti udze chokwadi wakadzingwa. Aiwa. Hamba kudzingwa ndakudzingwa ende as a matter of fact ndatogaina weight ndakabva kuZimbabwe ndichirema 70 kgs but now ndakurema 96 kgs. So ndagaina. Alright, saka tinokwanisa kuti ichokwadi here kuti gudo iwewe uri kusimba nestress. Mama yangu. Game over. Stress handina zvangu. Zvaizvozvo stress handina. Alright, gudo takambonzwa vamwe vanhu vachiti handsome gudo hanzi handsome gudo anoisa vanhu palive utanga kutaura zvinhu zvisina basa. Unoti chiini nyaya iyo? Handingati that is not the agenda yekuti ndingakwidza vanhu palive vataure zvisina basa, but munhu wese munhu anenge aine character yake. Handikwanisi kumuudza kana macheso panapa ndobva ndazomurambidza futi kutaura zvanenge achida kutaura, ndinenge ndamudaidzira chii. So ini ndakabva ndazoona kuti kune maartists anocreata inonzi no under 18 content. So the only time that I can bring those artists up on my panel, it's usually after 10 and the age, pane age restriction ipapo yekuti hapana mwana anokwanisa kuona live iyo. Gudo chimbotiratidza pauri kugara muri mumauri. Tinoda kuona kuti muri mumauri ndimesha American here kana zvakangofanana neZimbabwe kudengo kungotendedza kamera tinoda kuona pamupauri. Mafans ada kuona panenge pana handsome gudo. Regarding kuratidzei hamuna much American kana ndiri kuAmerica ndotogaro chi mabhege grocery yemhiripiriro ikeke igarave. Okay. Yeah. Ore mafans ada kuziva ndo maunorara futi here mama. Aiwa musirimo mandinorara zvangu ndine bedroom. Une bedroom. Alright. Ko why uchiri kwanisa kudzoka kuZimbabwe hauna mari yendege tiite GoFundMe? Aiwa maya kuti handina mari yendege. Inini ndiri munhu wotiwo ndamukomana mukuru ayaruka ende ndiri munhu woti ndane mhuriwo ndiri pakati pekutsvaga zvikwanisiro kuti mhuri yangu ikwanisewo kudya. Ndiri kuZimbabwe mari dzaisanyatsobatana. Yes, of course ndakwanisa kuwana mari yekuti ndiwane muchovha ndidaiso but yaisazokwana kuti ndikwanise kumaintaina lifestyle yaadzimai vangu. Alright. Saka toda kuziva kuti gudo apart from TikTok chii chimwe chaunoswera uchiita, because izvezvi zvinoda kutombokandira money gun yekuti uwane mari. Uri kuenda kubasa here kwauri ikoko? Tiudze. Well, yeah. Inini ukatarisa live yangu
kazhinji kacho ndinoitanga na8 dzekuzimbabwe ndopedza kuma12. I usually go live 5 hours, 4 hours, 6 hours. Ndine club yandinoridza kuamerica kunoku. ame entertainment manager dzanyangoita paclub zoni ndo zvandinoita kuclub yekuamerica kunoku, but of course ndinoita zvinozosiyana. Alright, saka Handsome Gudo ndoda kuti vanokufolowa vari live vane mari chaivo chaivo izvezvi vane magifts chaivo chaivo vambokugifta. Ndoda kuti usati wagiftwa ndoda kuziva kuti unonzwa sei kana vanhu kufarira kukugifta. I will be the first one mina ndikukandire Moneygun izvezvi, ndoda kuzokandira Dinosaur, ndoda kumbokandira Moneygun izvezvi. Ndoda kuti undiudze unonzwa sei kana mafans ako epalive vako vachikukandira mari iweyo, unonzwa sei vachikanda magifts? Kutaura chokwadi, inini pese pandinogiftwa, whether ndapiwa Rose, ndapiwa Moneygun kana Heartme chaiyo, zvinhu zvakandikoshera ende ndingadaro ndinozvitenda. Ndizvo ndichizvitenda inyaya kuti ndinoziva kuti pese pakandwa gift munhu anenge asacrifice mari yake, ringange riri cent kana 2 rand kana chii, munhu anenge atosacrifice imari yeumwe munhu yaanenge atoa. Because inini what I'm here for is to entertain, and if you find someone achientertainwa nezvandinenge ndichiita obva asvika pakuti mani anombotsvaga ka$2 ndikandire Handsome Gudo, zvinhu zvadaro zvinhu zvakakosha zvakareruka, zvinhu zvinofana kutenga. Saka izvezvi zvinhu ndoda kuti inini nevamwe vangu vanosapota Handsome Gudo, vanouya palive Handsome Gudo vanokanda magifts vambokanda. Inini ndikutanga neichi chandajaira ichi chinonzi chivo ichi kanzi Moneygun. Ndoda kukandira iyo Moneygun anti yo thank you so much. Ndoda kuti vamwe varipo vambokandawo, but isusu tiri pakati pekukanda tichikukandira magifts, vari kukanda vachikanda ka. Ndoda kuti umbopa advice kune ari pane anonzi Allen Skids. Allen Skids kuti umupe advice, because Allen Skids ndakamuudza kuti enda unoroora akaramba. Ndoda kuti umupe advice yawo, sezvo iwewe uri munhu akaroora, mupewo advice ambonzwisisawo. Allen Skids aripo. Mukoma Allen maswera sei? Madi. Mukoma Allen chisona chinoti musha mukadzi, ende Bible robva rati awana mukadzi awana chinhu chakanaka. Of course iwewe neuchenjeri hwako une paunokwanisa kuita uchisvika, but ukakwanisa kuwana mukadzi chaiye anonzi mukadzi chaiye, une chimwe chinano chaunokwanisa kusvika. For an example, ukatarisa inini izvezvi ndikugaina weight, ndatsvukirira, ndakugeza everyday, ndinopfeka hembe dzakachena, inhau yekuti ndakaroora. Enzo ukamutarisa, Enzo kwenye zvari kubuda dumbu, Enzo ari kubuda dumbu, ende Enzo hapana pauchambomona aine vhudzi rinenge risina kugadzirwa. Wakamboona kuti mudini. Allen Skids ukuzvinzwa here iwewe? Ndiwo kuramba kuroora iwe? Ndikuzvinzwa mukoma, ndamboramba here, ndikuzvinzwa. Saka nharo dzaunenge uchiita everyday uchiti Allen wakura, Allen wakura, Allen wakura, gogo wada muzukuru, chii chikunetsa? Nyenga baby parodhi, ndiri kukuda, handi yekumba, ubva wamitisa munhu, zvapera. Haisonzire yekuroora iyo. Anokuroora because mari anayo yekuroora. Musengabere. Mari yekuroora Allen unayo, chii chikunetsa? Zvichazoonekwa. Kuonekwa kupi? Pamberi. Boys, ndakutaurira kana pane interview yandonosvika kuenda ndeya Oscar Pambuka. Aiendo, iya haitombori. Iya Enzo. And inina ndochika kuenda ku-interview ya Oscar Pambuka. Oh my God. Especially in live. Especially in live. Baba J, thank you so much. Ndatenda ndavese vande pama gifts. Enzo, thank you so much
neinterview waita kuti vanhu vambozivawo zvishoma about handsome Gudo. Gifts Koma Enzo. Allen. Chimbondikandireka dinosaur kaendimbokaona kuti kakaita so. Iyo Allen ndoita Allen mira. Anzani iwe Gudo. Anditi iwe ndiwe host. Chingobaya pane zita rangu. Alright. Ichi chibo ishanda kusendera. Wamusendera Qimbi. Mandisendera kadika. Wamusendera kadora. Wamusendera dora. Yamusendera right. Ikako manje kanoita. Vakomana. Enzo shamwarika ndinosvika papi ndinouya padeni. Anditi unoziva pagate pangu panobvunzwa ID. Vanondiziva. Vanokubvunza kuenda kupi? Usade kunyepa pagate pangu. Vanondiziva. Kunobowa kuenda. Ndakambomiswa pagate pangu. Imi mukuziva munhu wamakamisa panapere. Vakandishota zisingaita. Ini vanondiziva. Hapana asingandizive baba. Allen, iwe. Allen. Ndiuri kudya kabhebhi kemudhara uyoyo tichitena pekutanga pagedha apa takakwidza musoro totena first left imba yekupedzisira kukona takuenda kupedzisira ndokudya mwana uyo Allen mao iwe usati ndaishaya kuti mwana uyo ari kudyiwa nani Mwana upi pane mwana wekuti wakapinda paboomgate wakaramba kuti straight over watina first left imba iri kupedzisira yegrey pafirst left ikupedzisira uko mira takapinda paboomgate mira repa entrance penyeri baba paentrance obva wakwidza kumusoro andika first left inenge iri kumusoro because apa pese apa pana malefta first left inenge iri kumusoro wakatena ipapo imba iri kuright iri kuside kuright kwekupedzisira yegrey pane gate reblack so pane kamwe kambwa kasuka nohuku range katsi kanoti Enzo mira hayi wamiswa kadiki so anzi chiwawa but kane fee manje kane nezvinzeve iyo Allen ndiye mwana wako here wakudya Allen ndo Aziziye. Koma Enzo vakuti nyepera manje. Iyo Allen une bebreko kumarengo Enzo. Aiwa Allen anodzicheka pane sumwe yakabuda impana anonzi ulendende kunzi padza madzimai kuestate pese kunoku vanhu vese vanongoti Allen vanofara madzimai Yanikwadzisa. Hanzi padinga kubona benzi chipinda. Padinga benzi bu. Utarazve benzi anotomboya netsoka Guys, gamjatu vanhu havaini mafesa munovakuita pa 5k. Allen mina ndikugift izvi masini izvi apa ndorwa mara apa kadhi rangu boys kadhi rangu rinenge chiripota kuna madam mira 20 Kana vanoziva sanda muri kupainini here mukoma. Alright. Allen inini yangu inoperera up. Alright, menda ndabata zita rako.